ndoda kuti mubate vafana. Zvino Jehovha akati kwandiri, chiendazve repeat game. Unodanana nemukadzi wemumwe asi chiri chipfeve. Ndoda kuti mubate explanation iri kupiwa pano. Explanation iri kupiwa pano iri kunzi, uyu Martha anga achipfeva ari pabhawa repamakoni. Mukoma John ndokunomuburitsa mubhawa, ndokumuita permanent girlfriend yavo. Ndoda kuti mupabate. Saka vamuita permanent girlfriend. The fact yekuti ave permanent girlfriend haireve kuti hachisisiri chipfeve. Zvinongoreva kuti yachinja pekupfeva achibva nemaitiro. Ndoda kuve honest nemi vamwe vangu mugeroko. Nditi kana mapfimba kuya munotorasikirwa nepfungwa, kwamainini kuya kwamunoenda muchigara dzinotoita kunge dzapera semadiscover zvinhu zvinyowani. But ndoda kuti ndikuudzei kuti izvo munhu wauri kuti mukadzi wako mukadzi wedu tese, iwewe nesu. Kungoti iwewe ndiwe uri kubhadhara rent. Ndoda kuti unyatsopabata. Ndoziva kuti panobhowa zvokuti konzezva kutoda kufona kuti unzi kuti vari kupi. But iwe unenge uchibhadhara rent. Asi parekodhi chaiyo yedenga, Jehovha anenge achiziva kuti mukadzi wako ari kupi. Ende unogona kumuona ane munhu ugopfura vanhu kuzvitsvagira mhosva, ugopaza mahwindo kuzvitsvagira mhosva, ugodii kuzvitsvagira mhosva. Asi ndoda kukuudza kuti usaise zita rako pachinhu checooperative. Yafai.